nditona passion jabo ndi Prophet Magaya. Toda kuti titombotaura nyaya yakatoti kure panapa. Kwaiwe wakuzvifambisa sei zvewe? Wakurega kubatsira mufana wechiona manje zvakutitira manje. Shongati zvinhu zvemunhu shure ndozvakakuti wakurega mufana achitakurisa achibudisa nezvimwe zvinhu zvandisingadi kuti zvizikanwe panapa. But aiwazvo iwe ndiwe wakangomubatsira zvese zvikade zvisina kubuda zvese izvi. Shuwa ungati mari yawo inayo, shuwa mari yawo inayo, shuwa ungatadza kumupa mukoma wake iwawo. Chiona manje pazvava manje. Chiona manje payava nyaya yacho. Pakubudisa zvese, akutaura zvese zvatoita chichi. Iwe tinofanira because hatopembenutsa vanhu kaka. Vanhu vakupembenuka kaka. Kufungura zvinhu zvese nekuda kwokuti iwe wangoti hanzi ndinomupa mari. Wakangomupa zvari kuda zvachona. Ari kutoenderera mberi mukoma wake uyu. Chiona manje. Saka todii? Because kana ndibvuma ndokwanisa kubvisa mari yangu inini ndobva ndakupai wobva wamupa kana usingakwanisi because ari kuita manje hazvichabudi manje. Handikuna pane nyaya yacho manje. Ndichangobva zvikudza nenyaya dzangu dzedze dzemasitiri dzedze vanhu vari kundinenzera futi. Mukoma wako wakutanga wazvimwe futi. Wakutadza kumubatsira. Vanhu vari kutoda mari dzavo apa inoza tiri mukorona right now. Isu tiri kuZimbabwe. Iwe ukaona nokuti uri kuAmerica zvino kwawakugara. Isu tiri muno muZimbabwe. Pashona ndisuda kunyenzera. Wakatikanganisira basa redu apa. Wakatikanganisira. Zvofambiswa sei izvi? Because izvi handichatokwanisi kana kudayira foni chaipo. Foni because makosi achona ari kuti kufonderwa awandisa vanhu vari kuda mari dzavo. Because of you brother. Because of you brother. Aiwa, ita plan. Because ndopatiri kuraramira ipapa vanhu vakangoziva chete kuti zvatoita sezvazvo zvekutekwa nabrother wako tanyura. Tatonyura. Hapaisina kana yekutamba. Unofanira kuita plan izvi. Because vakatokupa izvi right now. Nyaya dzacho dzandimomotera vana vanhu vaya vari kuda masitende vari kuda mari dzavo dzataitaurira zvidzi. Ita plan because pakatoipa izvozvi right now. Okay. Uite uchitondiudza kuti zvakamira sei. Because kana zvitoita ndokwanisa kukisira mari yachona, ndakisira mari yachona wobva wati wamupa iwewe. Ndicharamba ndichikubata pafoni papa. Because nyaya itori serious. Ari kutoenderera mberi. Hanzi ndoda kubudisa zvese, ndakutaura zvese. Dzikabata pakadai, hadzibatika kupedza zvo. Ndakutongovhara ndichiti handikuenda kumountain prayer.
pachona hamusi kularika, foni yacho haisi kubatika, vanhu vakunetsa. Iripo pachona ita action because hatingati zvinhu zvemumhurika zvobva zvakudisa nezvimwe zvinhu zvisiri zvemumhuri. So kuita iko hazvikuiti because ndisanda kukisira message pepa ichiti dai wadii wangomubatsira ukati hanzi hai anoda kuonera kawachichi. Ndozvandaizviziva kuti zvinhu zvika izvi zvoda secret. Okay, iripo akugesta kuti ndakatongomira kwakatovharwa izvozvo, hazvingabudizve pakadai. Zvoda nyaya idzi dzamboti dzapera idzi ndodzatoda kumbofikisa idzi dzipere nyaya idzi. Hazvino ndakatongomira because pakatoipa. Okay, paripo pasho ndozokubata